DJ Holly murise hapo murise munoma. Ndachida kungudzosa hangu audio yangu ndichitaura macomments andaiona einyorwa nevanhu pasi peaudio yandakakutumira ndichiti vageza pavarasika ndepekuda kuti tiise vachiwenga muofisi. Ende ichocho ndochokwadi. Takambozvitaura panguva yaED kuti ED kuti apinde muofisi kagaizika tinochema. Vamwe vakazviti takanga tisina hedu pekuzvitaurira pakadzika pekuti tingadai mashoko iwayo tichiti dzokerai munoteerera mashoko edu egore rakati. Zvino apa kuna vachiwenga tiri kutaura futi the same kuti vachiwenga for him to occupy the presidential office. Vanhu ngavanditi havo ndiri murakashi nekutiwo vanenge vachifunga kuti munhu wese angoya achicriticize zvavari kufunga achoita murakashi. But ivo ndo vatori varakashi because as long as you support vachiwenga kupinda panyanga zviro kwazvo we are going nowhere. Because vachiwenga he was there vanhu vachiuraiwa 2017 vachipfurwa neputi nemasoja. Haana kuzvistopa izvozvo, haana kuti kumwe wake anowa zvawaita izvo hazvisiri izvo. Saka nhasi chiwenga ndo paachazonaka papi pekuti tichati vachiwenga vachatungamirira Zimbabwe zvikaita zviri nani. Kungodzosera kambada pabviswa shumba toisa mbada. Iyi inenge ichiataka from the head, inenge ichirova nomusoro chaimo. Saka meno ngavati havo tiri varakashi, ngavataure, ngavatidedze mazita ese, but one day is one day vacharealize kuti vaya vatati varakashi vaya vaitaura zviro kwazvo. When we are going for strike, kana tiri kuenda kunoprotesta, ngatiende kunoprotesta tichiti hatichadi zano. Iyi ndo pandiri kuramba ndakamira DJ Holly. Ndo pandiri kuramba ndakamira. Zvekunditi vanoti hanzi munhu angotaura zvaataura murakashi. Mafungiro evanhu akasiyana siyana. But hapana urakashi hwandamboita. Ndiri kutokwangwaya izvozvo ndiri kunayiwa nemvura. Ndichiningirina ndichishandira vanhu vane mari dzavo. Ndiri kunayiwa nemvura izvozvi. Ingadai ndiri kumusha kwangu ndichita something chiri progressive. Ndonzi murakashi. Nekuti ndataura kuti vachiwenga hatingavaisi paposition. We don't run like that. Vanhu ngavazive kuti chiwenga is not fit for being a president. Because he is there in the office. As we are speaking, vanoita meetings namunangarwa, ndiri kurodza this way. Vanoita meetings namunangarwa. Vari kutadza nekuudzana zvokwadi kuti no munangarwa iwo apa wafeila. Vari kutadza nekuudzana. Kana chiwenga, if chiwenga is fit for to be a president, vaifanira kunge vakastopa zvese zvananingirikini uyu zvana chivhayo kare. Zvana chivhayo zvaifanira kunge zvakastopa kudhara. Ingadai vakavharisa zvese matenda ese ari kupiwa vanhu enhema aya. Chiwenga was supposed to close all those things, but he keeps quiet. He keeps quiet. Kuratidza kuti he is in support with whatever chiri kuitwa. Pakaitwa ma-inquiry of commission after the shooting of 2017. Havana kutaura vachiwenga vacho. He is not fit for the office. Saka to put Chiwenga to become a president of Zimbabwe. Zvafana neko kudya sadza nemumvuri. Hapana chaunenge uchidya zvenacho. Hapana zvine zvaitwa ipapo hama. Tinoramba tichisafa tiri munana South Africa, tinoramba tichisafa tiri munana Botswana, ende tinoramba tichidzingwa. Ndofunga ndo matara ndakaita kuti kuisa vachiwenga zvakufanira kuti hatina zvatata kuti hatina masanctions atabvisa, hatina development yatinenge taita, tatongodzokera kumashure. Tanga tafunga kuti tafamba 2 steps ahead, but tinenge tazodzokera 10 steps backwards. Saka vanhu zvekuti vanoti uri murakashi nekuti wati vachiwenga havazi fit for the office. Mafungiro avo akadhakwa DJ Holly. Mafungiro evanhu akadhakwa. But chokwadi chiripo ndechekuti vachiwenga, no one in ZANU-PF is fit for that office. Izvo andiriuza kuti amunangarwa vari kuti vada kusiya mwana wavo panyanga. Chii chiri kuitika? Umbavha kahuri kuitwa kudzivirira umbavha wavo. Wonzi hanzi ukataura unzi uri murakashi. Saka murakashi ndeupi apa? Ndiri kutaura zviri beta paZimbabwe yatinoda. Neuye ari kuti zvauri kutaura hazvibudi. Murakashi ndeupi apa? Guys, Zimbabweans, we should learn from our mistakes. It's good to go to protest, but what are we protesting for? Are we protesting back to put ZANU-PF back in power again? Because kana tati vachiwenga ngavapinde mupower, which means takadzosera ZANU-PF yacho mupower. Does that make sense? Does that bring any change in the country? What change are we talking about as long as we put ZANU-PF in office? What change are we talking about? You call me Murakashi, because Ndatai Chiwenga is not fit for the office.
No. Chiwenga, I will stand with my words. And one day you are going to remember this. DJ Holly, vanhu ngavanzwe this message. They are going to remember my words. The moment they are going to put Chiwenga in office, you will see that same time things will flop up. Hapana chichafamba. Zimbabwe has got a lot of questions that needs answers. Nationwide, not only in Zimbabwe, nationwide. Onzana mchangwa vachiti isusu South Africa ndo sapower yeAfrica, which means hapana zvatiri kuita whole. Kana tikangodzosera ZANU-PF, we are going to suffer the consequence. I am telling you this. Vanhu ngavanditi murakashi zvavo, but vachizoziva kuti mangwana havazochemi. Tiri kutaura kuti tiri kuda transitional government inoda vanhu. Handisi murakashini. Handina kana any benefit kuZANU-PF. Handina kana any benefit yandiri kuwana muZANU-PF. Ndiri kutambudzika sevamwe vana veZimbabwe. Ndiri muno matiri muno. We are suffering to the last stand. Ndonzi ndaita murakashini ndati Chiwenga aiwa is not fit for the office. Kana vageza vari kuda kuisa vaChiwenga panyanga ngavaende vega. Asi kana vari kuti tiri kuda kutsvaga imwe leadership, then we support him. Kana vari kuda kuisa vaChiwenga, hazvishandi. Ipapa ndopekuti kana vanhu vari kuti toita sei, ndopekuti kana zvaitwa pari kugarwa pasi, mastadiums arimo muZimbabwe, then you start asking people. Tiripo panguva imwe chete iyoyo mustreet macho imomo tiri kuprotesta, come to us, wotibvunza saka todini, toita sei kuti nyika yedu ifambire mberi. Hatisatokwanisa kuita maelections. Yes, remove the leadership iripo, nyika yomboendwa on stand still. Tombotsvaga vamwe vari kuita kuti zvinhu zviende mberi until we come up. Hatingatori vanhu mabusinessmen akaita sana Tagwireka kuti hanzi tingatora vana Tagwireka kuti vambosanobata nyika. Aiwa, we've got some businessmen who are really serious about the economy of Zimbabwe, who are really serious about going forward of Zimbabwe. Those people can stay vachirana nyika. Tarisai Burkina Faso, vanhu vanoremekedzeka vakatora nyika kuvanhu vasina basa. Right now Burkina Faso is going high. Ndozvofanira kunge zvakaita vana Chiwenga. Vachiwenga has got the capability and support from people since 2017. Pakupi ya 2017, Vachiwenga ingadai vakaita zvinhu zvine gwara zviri kuratidza kuti vakuda New Zimbabwe. Ingadai nanhasi Mudhara Chiwenga tichimusaluta kudarika whoever. Mnangagwa chaiche ingadai yakaidzosera Zimbabwe kuvanhu. Ingadai nanhasi ari mumwe munhu ari padenga zvokuti chero zvinhu zvaakaita tisingachazvitarisi. But vatora Zimbabwe vakabva vaita imba yavo, vakabva vaita yemahombo vese naChiwenga. Saka tonzi hanzi ukati hausuda kusapota vaChiwenga watova murakashi, I'll better stay murakashi kana zvakadaro. Ndopandakati zviri nani ZANU yachengodzokera mupawa kana mungosiya Mnangagwa aripo. Because hazvishandi DJ Hollywood tiri kuti isusu tiri kuenda kunoita protest yekudzinga Mnangagwa tichiisa futi Chiwenga. Aiwa, hakuna zvakadaro DJ Holly. Hakuna zvakadaro. I will repeat this, hakuna zvakadaro. Vangatadza havo kunzwa, but chandiri kuda kuti vazive ndechekuti kana DJ Eve mukasupply new audio, but ndichada kuti mugoikipa for your records. Ngavamise Chiwenga gore rino, tigoona kuti next year by this hour tinenge tichiti kudii. Ngavamise Chiwenga gore rino, tigoona kuti next year before this hour tinenge tichiti kudii. Zimbabwe inenge yakatodhakwa zvokutorevesa. Boss iye achiiswa achangotora cabinet yagara iripo iyoyo iri kungoita zveuori izvozvo ongoidzosera mupawa. Saka zvataita ndezvipi zviri nani? Thanks DJ.